mandigeza maakaoma kauya nechikafu chacho ndidye ukukopi kwa ichi chirapa ichi munoona sei makavhara mazura emaziso muona iwe unopenge mumabhodhoro ndiana kuza unobikira mumabhodhoro uta sei ndo andaona mauya nawo ndikati pamwe ndo chikafu chacho chatiri kudya nhasi iwe kadzi unotera iwe nderakuudzawo kuti unoisira murume mabhodhoro ndo chikafu ndoane mabhodhoro unondiigira mabhodhoro ainoira mabhodhoro chikafu mamboya nechikafu makapedzisira kuuya nechikafu pana pamwe rini ndozvatonobikire mabhodhoro rini mwana uyu munoti anodyai mukangobuda panapa motonanga nemafriends enyu kwamunoenda motodzoka futi makadhakwa everyday atenge doro ndotengerwa doro nemafriends angu saka uronipakurira chi mabhodhoro angu emhosva iri kuti mafriends angu anotengera doro motomaudza kuti mari yauda kunotengera doro ndipe ndinotenga 2 kg yehupu ndidye nemwana nemukadzi tenga zvautaura uri zvaitira jere musoro kuti ini ndiudze mafriends mubhawa munowanikwa hupfu here asi munouya panapa muchiti mukuda sadza pamumba munomu makadhakwa saka ndezvipi zvine musoro saka wandipakurira mabhodhoro ndozvandonoona kamauya nazvo hatina chikafu mumba munomu izvozvi tongorara nenzara munobuya makadhakwa everyday ati ndizotenga madoro 2 saka inina ndadhakwa hachadi matoro 2 watenga chikafu imari yeshamwari yenyama yamapuhwa yamabakai anambova ndazitenge madoro 2 takuparadzana usamwira utenge madoro 2 ende kumba saka chena utenga anchadi utenga madoro chitenga chikafu nemari ndoda chikafu abvisa mabhodhoro andikutengerwa madoro shushira kakutezoti mabudisa mari ishwini ndira ndiyo ndiyo mungatoningiriki naire nayo iwe ka ina ndini sina basa unipakura mabhodhoro makadhakwa mba muno musina kana chikafu munofunidza kuti munoita sekuti munomwa weti everyday mafinyango manebhasa hapo zvifarire kudhakwa kwamunoita munoita sekuti munodhakura munhu wese naini no one dutsi urwa nemukadzi